Tubebi twekuzimu twese tune tugaro turi mukatiyo mamiyo mababy no masilenda tatamanyanyira but at the same time inini mababy angu ayo sorry kwete mababy angu baby randofarira tuzokete uye benzi uya tikapinda mustudio munhu tikabuda asina kutiziva kana kutiona face dzedu tikasangana naye akadai mozainja famba nemboma ngorowa mapenzi iwe mustudio here mapinda vanhu madii team handiti zviri sesei matitoti kutoita sei you understand kwete kuti wapinda mustudio cha munhu anoisa musoro pasi aka ari busy nefoni chichichiwaiza aiwa kana tauya kwauri mwangu ndeipi bo zviri sei todiko mati toita sei alright ona ngoma randoda kugadzira rakadai simple. Tubebi twekuzimu twese tune tugaro turi mukatiyo mamiyo mababy kuzimuka ane magaro ari mukatiyo ungati twakarohwa nesando ungati twakarohwa nemwando ungati tune chando eto imwe matu baby twekuzimu dede uyana support song ana support tukuiti pulo alright start my rasta rasta chida moyo ndakada matako makuru kubvira ndichikura vainditi mburu totoda mazitako hipsi churu chinzwa tsumo mazvokuda matako makuru dzika mai mababy chokwadi chichakubaya moyo shapa dzicha unoziva shwapa dzechireve shwapa is something like munhu akabereka dho ndo shwapa but level yavo mashi serious baba ndimsikazwa vasatanga kutaura anything anomuyazomua 1 minute ka 2 minutes timabebi twekuzimba kwanachi I know kuti vanhu vazhinji vanokudza song aiwa kuti tikanyanya kuzochipinda nditi zvoita kunge takuvapinda pesinawo waipaaatotipinda pesinawo aiwa tinavapinda pesinawo because takazenge takudzoka takazoona kuti no masilenda tatamanyanyira but at the same time inini mabebi angu aiwa sorry kwete mabebi angu bebi randofarira bebi randofarira silenda saka ndakazoona kuti no pashotire ipapo ndanyanya kusapoti chakusaidira ndofarira inini waiza saka ndakazongodzoka tichibva tati vanhu vadhafu modai kumashure vamunogeza chingomega izhuwa ndimi mosara nesvinaku moda here kuita saka yaisiri yondaseni but kuti tizoiri both side saka yakazobhalansa kuti chi masilenda achafili chi madhafu pane achiti tubebi twekuzimu masilenda anoti ndimwi mosara neaikuma maibata saka inobva yanodi yabalansa but ichokwadi because kuona sometimes tichitotaura vanhu vanozotisiza edu is like boys rirenge richimba masina akadhakwa but at the same time zviripo zvokuti zvinotoitika musociety but munhu akwanisi kuzvitaura waibara but ukaona kuti zvikakuitikira manje iwe uchinakirwa nemunhu unofanira kunoti playa chi song yemahaso woisa parepeat iye munhu kana ane brain achangocalculata but mudara boy here song yavari kuridzai kwaimwe song yekuti ngatiuraitife yatikurudzirana yakuti semurume unofanirwa kunge uchiura zvakasimba haufanirwi kunge une baby one kuti une slender chete no kaita baby slender chete zvakadhakwa unofanirwa kunge une slender tough portable chirefu chipfupi zvinhu zviri obvious because unofanira kuti uchitofamba handiti kwawangonanga unofanira kunge une baby ikoko zviri normal and unoona kuti nditori neimwe ati yandakazombofunga ndiri padheni ndine bhebhi rangu so rairowa washeni waiza ndikati rega ndinde ndinobetsera bhebhi rangu wacha but pfungwa dzangu dzakati maybe ndo chimweya chiya chokudyiswa chiya waikati ndenge ndadliswa hanzi ripi racho saka ini ndakabva ndafunga kuti maybe mweya wakapinda munhu usiri right but mweya wakapinda pane munhu paripi racho paripi racho baby bhebhi rangu chairo
ripi ini baby wanangu aiwa safe zvokuti rodzani baby reki mudaro mune wanike mchingotaurai warikuona kuti manje trick iripo ndeyekuti inini kuti nditaure zita rebhebhi rangu handiti zvinotsomesa because ukuona kuti wai right no problem hazvinetse chingotai leta 1 kwekutanga nekwekupedzisira inopererani handizi anongowanikwa pakati chenokumucheto wedzekutanga naro nerekupedzisira kudai pachena handiti mune 1 aiwa kuona kuti echi ndine baby one king inini tingoti leta rekutanga leta 1 rekutanga kana chinzi ana unongoti kana chinzi alright rotanga na a richiperana na a futi saka ndokuna na ana igowandisa kana wotokaona kuti bhibhira uisira rako isina pekutanga nepekupedzisira zokuti hausiri wekutaura wasuka right satapinda pamaintroduction guys kuti mumbozviintroduce kuti ndiani ndesong wandofara so ndofunza kuti makamboti tituru mune madigonera ngati kurei tife alright saka tichaimba tese handiti because I think basa iri nderedu tese hazvina hapana ndo zvatakasikirwa saka ime mchingoti tikudze dzinza rese rekwedu let's go tikudze dzinza rese rekwedu tikudze dzinza rese rekwedu ureitimuka tikudze dzinza rese rekwedu ati ureitifewe tikudze dzinza rese rekwedu ati ureitimuka tikudze dzinza rese rekwedu kana uchihura uri murume pane vamwe varume kana usingahure ndiwe watinoti ngochani hanzi kuswelera makuwa uri pamba nevakadzi vevanhu uri pamba kuswelera makuwa uri pamba ndambova mune bhebhi wana pamene chikurudzira vanhu kuti vahure muchizviti varume aiwa zvazvinoita ndoda kudza chokwadi in life ne usajaja chinhu nekuti chataurwa nani pastor anogona kutouya kuchechi achiparidza shoko zvekuti iye zvaasingakwanisi kuzviita mabara indogona kunge ndichitoti atiurei timu rangu but ndisingauri ndozvazviremudangorasisa vanhu kwete kurasisa iye semurume chaiye ari normal pareal life kana usina kudliswa chaiyo uchitofamba mutauni unofanira kucheukira magara handingodocheuka kutongopoka varume murume akasikwa naMwari ari normal pareal chaipo chaipo ukaona usingacheukiri magaro normal and utori chirema kana gay kana something sai munoda mabhebhi zvekudaro isusu here isusu aiwa isusu isu hatidi hedu mabhebhi kungoudzawo vanhu edu tine mabhebhi edu anototida zvekuti chero tiri munhamo zvakafaya tichitori kusaka zvemamwe mabhebhi asi kuti makaona ine magaro mutauro munocheuka ingani aiwa zviri magaro agara anongocheukiwa zvavo chero nditori nemukadzi chero ndine bhebhi ndotongocheukawo magaro ndogona kutongoudza bhebhi rangu tishi magaro zviri serious mataura nyaya yemagaro neboizi inenge dhiri rekuti hamdara isusu pane tangona pakudzikana pakutengeswa kana chii sitode kutenga tozotenga aiyo haisiyo nyaya yacho but pane chimwe chokwadi chakangovanzika zvacho chingori pachena but ukazonyanya kutaura chokwadi futi chinovengesa at the same time amunepe right vakatanga namanager musei maybe munongoti pakaintroduction kuti anombonzi imimi ndiani inini ndonzi Simba right indoshanda nevakomana vari pashasha idziri apa idzi inyanzvi idzodzi too much mangoma anobata aman eh saka mukuti chine message yari kupa kuvanhu yekuti ngatihure tife magaro aiwa nyaya iyi unoona zvinoitika yanga iri intro yekuti vanhu vagone kuteerera kuziva kune chinhu chinonzi asoking azvirevo kuti masongo aya anongoimbwa ndiwega kutori nemasongo atoriko atori nemeaning yakakosha iripo but yanga iri nheyo kuti vanhu kuti vazive kutanga kutoimba kana song ine message cheka vanhu vaona kutadza kuteerera but masongo yaenda yatodiwa nevanhu kana izvezvi ndomasongo avanonyanya kutofarira yayo but zvakakwanisa kuti ivo vagone kuenda pamepo noda kumasongo yayo animaizive
Samunonzi manager. Yeah, ine ndonzi Simba. Simba. Yeah. All right. My father. Awe. Tired. Munonzi mdara. Tohla kutaura pano pakaipa. Vanhu vakanditarira vakawandisa. Yeah. Munonzi mdara. Indotwa tired. Tired. Exactly. Kubarwa naro. Toitwa tired. Uri pachitubereka. Ndoti vanhu vanotibvunza vanotoshamisika. Ndosita rangu randakaberekwa naro zvokutoti ndakaboda kusvika pakubvunza machembere kuti kozita iri ndatokura ndakuzova mini pandakazodziwa kusvika anenge akazvarwa 2008. Wakazvarwa rini? ini ndova 2009. 2009? Sazvino makore mangana? Zvaizvezvi hatozotaura ndanyeperwa handokudzai kutamba zvangu ngoma wangu tova 2006. 2006. Alright. Ko mdara Madiki. mabuda nepapi king. Ndiri mwana wamasvingo wezhira wezhara. Gugu wakagugwa negugwe. Kwegwendo kwangu kwagugwa negugwe. Boys iri pamasvingo. Alright. Ndiko makakurira. Patakakurira. Todini kona vanhu vemasvingo boys. Vanhu vamasvingo zvamanje manje I don't think kuti vachatangika. Ale masvingo atinetsa. Wati saka zvekuimba makazozvitanga rini? Zvekuimba takazvitanga 2021. Chichaira kuti mutange kuimba. Chii chakakuinspire kuti muzotange kuimba? Handidi kunyepa. Tasingatozivi tokwanisa kuimba. Maiza. Saka takatodarika nemustudio. Just like ndongoti ndauya nepanapo pastudio ndotowana vanhu vachiimba. Samufana wanga akapinda paipa akati ndeipi kuitika chichi ari kutongonakirwa nevhaipa. No, rega ndimboisa 3 malines ari kutadza kuisa mufesi uya aitoimba ipapo. Ndobva mufana wanga aisa 3 malines aya. Mufesi uya akatadza kunakirwa akati no ndoda kutokubhadharai mubva maita chi collab nesu. Samufesi uya anga kuti every time pari kuenda kustudio utoti tsvaga muripi apa isusu tinei nazvo zvokutoimba izvi toriwo chi nemadhius edu. Maiza ndokuzotopinda muindustry kwatakaita. Alright. Saka izvi sofa mune masongs akawanda sei, mune mavideos amati mamboite here, zvakamira sei? Aiwa matracks aripo akawandisa ende asati abuda akatowanda than akabuda. Matracks akawandisa, mavideos aripo ende towanika pa any digital platforms. Ukangosearcha kuti Aso King Boys matracks edu anobuda pese. Saka sei kuti Aso King Boys rakabva kupi? Wati imi mukamenyu wakamira sei? Are you brothers? Muri mafriends muti chini? Last born padeni. Uyu mfana wangu last born. Bana mawira namuita so munozvigona sei kuti sinovafana vedu ifight yega for Maxine. Handiti. Zvazvinoita in life handiti. Kana munozongobhaizira masvika panapa muitenge mune muchiwirana muchinzwanana. Kana mudzwananiro wanotoita pano ndo atotoita chero tiripo. Ndizvire manager. Aiwa ndizvozvo anonzwanana. My father amuzi ari kuda kubhaizira. Achikutsika kuseri kuda kunyepedzera pavanhu panapa kuti hayi wano ini nemufana wangu zvese bho. Aiwa aka. Kokuroora nyaya dzekuroora haufahamu. Timu rinototifollowa isusu vanotifollowa pamaplatforms edu vanombotoona chimboenda live nechichichi. Vanotozviziva zvokuti ndikaenda live ndiri ndega vanotobvunza mufana wako ari kupi chichichi. Bhozi vanotoziva torarama chi. Ndo muraramiro wedu hatitori bhozo kudaro. Maybe tichazonetsana pamberi apa but zvamanje manje so far so good. Bhozo kuti. Plus makangonetsana munofana kuenda muchizongogadzirisanawo. That's true because hapana vanhu vasinganetsani maibara. Kochi baba. Kunyaya dzekuroora mukuita sei? Ndo akaroora. Inini ndo maroora baba. Imwe mabvunzo yateta uya kuzoti tiite ndipara ukapatigezera. aiwa inini zvangu ngangoti ndakaroora. Handina hangu kuroora because unokwanisa kuti wakaroora munhu ngaasingazvizivi kuti wakaroora. What do you mean? Muchimungu chanogara nacho inini izvezvi handina munhu andogara naye saka uraroora asi kuti kuroora nokuzoti kuita sei?
kutora mwanasikana mutanga kugara mese topatoti uyu akaroora unokwanisa kudero zvakaita simba waurigara naye achiti ana kuroora zvakaita simba makaroora aiwa hai ndakaroora baba zviri official kamukuru mutactic inoitika ndokwanisa kutora munhu ndikagara naye svimiswa ndokwanisa kutora munhu ndikagara naye but wandiri kugara naye wacho anenge achiti handina kumuroora. What do you mean? tikiripo ndekuti mufana uyu ndiri kunzwa nyaya yake pari kuda kutsanangura ndepekuti let's say watora bhebhe ratizira padheni iwe hausati wabvisa mari mebhongo unobvisa kanitsvagira ikono kana chichi handiti kuti iwewe bhebhe rokwanisa kunge richitokuudza kuti nozvo iwe kana usina kubvisa mari kumba kwedu hauna undiroora saka ukazobvunza kuti wakaroora unoti wakaroora here kungovhunzawo urikutogara nemunhu ini mubvunzo wangu uri kudaiwo imi boys imi mandika munogara here nevakadzi kumba kwenyu inini ndine mukadzi right kugara naye ndoda kuti ndichenure kune bozi inbox yangu yakazara nevamwe vana vari kunakirwa nenoise but guys please ndemukadzi wangu waunoda ndemukadzi wangu wandoda handisi kuti handikudiwo hangu kunze ndokudai I love you so much but ndine mukadzi wangu thank you ipapo ndati ndipajekesa komdara amuna mashoko amuda kutiudza uyo pakaiparo muchikuda mbodzicheka inini ndidori nemwana nemukadzi ari kwake kumba asi kuti ariko kuteni zvati kudeko inangomana vano pamuviza vanoita vakandisingadzwisisi aiwa mukadzi ndinaye alright sa makolabo pane here makolabo amukurongawo kuti watizonu aso kings ine makolabo nemwe timu kana uye makolabo hanzi ndiri kunyanya kupindura ndiri wani kuno kuinterview but regai ndipindure mayuti achazopindura murikuona kuti chii regai hadi apindure bcause ndinge ndiri kunyanya kupindura hanzi nhau dzemakolabo mapwenza wandibvunza asi nyaya dzevakadzi udzere kubanda apa ndabva kwakadzi apa ndakumakolabo kumakolabo hanzi makolabo muri kuti china muri chine makolabo pane here amutori nawo so far ekuti maybe hatimaziye kana kuti ari kuuya pane hatiri kusanganisa kuti tikwanise kumaita zvakafanana nawinza tine zvatoda kubupai nawinza ende tine I think zvogona kubudirira tine rimwe ratitoda kugadzira natoki nakilati vamwewo zvavo avava handisina kutaurawo kwete vamwe handingati vese hakuna chinhu chinorwadza sekuti uri artist handiti wobata umwe artist kana kuti management yako yobata imwe management yeumwe munhu woita kunge kandiregai ndipe bhebhi tingoti tiri kunyenga bhebhi mustreet handiti bhebhi rongozviziva kuti vanhu vese vagara vanongonyengana you understand there is no need kuti ndikauya ndikakombera nhamba dzako iwe wozoda kudhipisa is like unodzidi kana wazodzitora wozodi iwe shamari zvinhu izvi hazvina kutanga nini ndo zvazviri you understand so sometimes zvinorwadza mani kuti unoapproacha artist woita kunge haana kumboita collabo in life hatozvizivi zvakadhakwa zvozoona kuti wakutonamata munhu wotoita kunge iwe utori at the same time ruda futi kumupa mari futi aino kuti zita kuti rizokurumbira pane pashandwa paipa so there is no need yekuti iwe ungazongondisa pamap ndisina kana anything chandiri kuita webara but vamwe maartist atiri kutaura navo kunze unozoona kuti naiyo asi ndakutuka here nairasta timu kunze aikona zvokutamba kuti kwanzi ndakabudisa album izvezvi saka handikwanisi kuficha aiwa izvozvo zvinonzwisisika hazvinzwisisiki handiti ndo zvisingadi kunzwisisiwa izvozvo ndochibharanzi ende kana aripo akatomboita izvozvo izvo mukai munhu mvese titofoneraite zvinhu zvebasa munhu otanga kutudza zvekuti kwanzi iwe tozviziva kuti wakashanda ende wakabva kudhara uchishanda understand toziva kuti zvinhu izvi zvakatora but I think at the same time zviri right unoona zvinokupa shungu iwewe yekushanda wokuti uzosvika palevel nechi so I think zvinhu zvese zvikazoitawo soft as futi sa in short munongotati muri kuganzirwa vakomana ari kuganza mumastreets mamunoda kuti kuganza but thank you so much kune vari kuganza waiza palevel ipapo zviri right because muri kutipawo energy yekuti chi aiwa pamwe hatigoni kuimba ina nditogona kuimba here
aiwa achimboplaya tune kuru chimboplaya tune apa because ina ndinzisi iripo futi kaye kuti munhu ana achicalculate music yaune uchiita waiza azoona kuti no ini ndoimba kuti chii nemufeso hanzi kuti hatigoni kuimba ngetimbonzwa already nacho anodokanza I wanna give you my love andidi uende kure. I wanna give you my love andidi uende kure. atasatirabu Moyo wangu watora, afu zangu kayo wachora, wandivhura meso ndave kutoona potali, ndichakuchengetedza dali, ndichakubata po. ana tingonzera aitika munosisira haiwa kugona mukugona saka chii ende paweksi mukorowa maybe imhepo kani munomboenda kuchechere munombonosukwa here munyama mhepo dzinogona because kuona kuti mhepo chandakatozoridha pane chimwe chandakazomboona paitongwa zvinyaya zvichinzi neumwe mukadzi ndokumbirawo kukuudzai zvandoona pafesi yenyu baba kaka ndakakutarisai ndoona chidhara apo utarise itori gentleman kainini handidoni ugentleman ndiri kuona chidhara saka mhepo I think dzogona asi mimanika pane kutamba chikuti maybe imhepo zvacho zvine mhepo izvi imhepo idzi pane ine zvamakamboitawo imimi spiritual like kumbonamata umbotsanyawo muchinamatiro kana kumwendo kana kung'anga oraiti kana kuenda kuona kuti kunamata tichitonamata pashort ipapo but tikuona kuti chi ndakazombotonamata ndikatozoona kunge ndakutowedzera zvekuti pandakatoregedza kunamata ndakaona kunge zvava nani ukaona uchidaro satani anenge akubata chaizvo anenge asingadi newe anenge akada kukumbundira serious ndakatoona asi kunamata kwandakuita ndokwakuwedzera maproblems ini ndaona sekuti pane fence inogona kusvikwa ndika yekuti unogona kungoona ngezvakuzotowedzera but ukapfuura ipapo wakutoona kunaka kwaMwari totanga kuya sa next time zvazvinoita manje munofanira kuti mangwana zvaitanga zvakuoma shingira chete muchinamata paunozongoti boom anenge ango boom mablessings that's true ndizvo ndofunga matauriro atinoita naMwari akasiyana nematauriro anoita vamwe vanhu naMwari. What do you mean? Kuzvinozosvika pakuona unotoona kuti zvandotaura ini naMwari zvisingasviki kwaari. Tasi uchavhunza mumwe munhu unonamata sei kudai mani but still unofanira kubvunza kaboisi serious asi munamatiro wedu wakasiyana because inini minamato yangu hainzwiki sei inenge ichitonzwika as long as muchirarama number 1 ichitonzwika handiti ndizvo but one day atozitaura zvisatova one day dzinogona kunge dzava nyamba ndara itatu rakadzishiko tatu ripaziso dad wai makafunga kurisa pafesa handavana kungoti zvingova easy kune vanhu vasingandizivi kuti vandizive fast zvinotora nguva saka music yenyu maproducer mukushanda nani vari kugadzira music I know kuti chibaba ndiproducer but mune here mamwe maproducer mukushanda nawo pamaworks maproducer nditoshanda nawo zvamanye manje pane anonzi H Spark tori mimbi futi alright H Spark anopedza basa angari best in SA but zvamanye manje ari kubatika pakwekwe ana ari paFideo naDJ Fideo more respect DJ Fideo because vano respect maworks edu but munotombotsavhire zvekuti upa kana kupindura kwamauri kuenda kuara kwaFideo kuenda kweko kuno norekota
kwavideo takatomboenda ndo ndingati muno muZimbabwe naPTK. Yeah, I think ndo inini ndofarira kushanda nemunhu anoshanda nemoyo. You understand? Handidi kusaiziwa palevel ipapo kuti ndasvika panzvimbo pako ndifilisa down is like ndiri munhu asina basa. Saka ukadero manje inini mudhu yangu yengoma chero ndaichida kuimba zvinondidzisa taenda tichida kunorekota kustudio munhu ndosvika inini K1 nziyo yese ndasvika pastudio kona mukuru stori nehasha nevamwe vanhu kozovanhu ungati vanhu mustudio chamaondikwa imba ini kundita baranzi imba K1 kubva kwakatangira intro kusvika kumucheto invest omurwa kana nebhotoro pakati pemusoro make sense yani munhu achitotitisa zvinhu zvekumama zvake mvezeka yani zvakadhakwa like serious saka kuona kuti that's why ndichiona kuti kana ndikafonera chero producer nditi ndida kushanda naye ndoda kushanda nemunhu anoshanda neni nemoyo zvokuti tichiita chi wapinda mustudio munhu wapinda lese wapinda mustudio vanhu vakagara apa nditi munhu anorekota akagara apa isitapinda iwo rangu wakati pindi woti murosa wakatarira zvakaita uya benzi uya tikapinda mustudio munhu tikabuda asina kutiziva kana kutiona face dzedu chero tikasangana naye akadai mozainji afamba nemboma kungorowa mapenzi iwe mustudio here mapinda vanhu madii team handiti zviri sesei matichoti kutoita sei you understand kwete kuti wapinda mustudio cha munhu anoisa musoro pasi aka ari busy nefoni chichichiwaiza aiwa kana tauya kwauri mwangu ndeipi bo zviri sei todiko matitoita sei aurationa ngoma randoda kugadzira rakadai simple manje ukazoita ungati iwe ndio unozoya zvese zvobuda ndakubvunze mazita ngomano mazita kuti maproducer apa aita zvinhu zvakadaro choitika mukuru ndechekudai inini management yangu ikadhakwa unogona kuvenga inini ende hauzoti manager unoti mafana vaimahaso king havana direction vakadhakwa you understand because unowapiwa ukabata management uchida kubhuka isusu vanogona kudza shit waiza iwe hauchavengi uyu wakutovenga inini. Sa same thing ne atira tuzama kureva iro atira tuzama kureva pama studio atakaendawa ndezvekuti studio ndeyako yo but ndogona kuwana pane someone mushandi kana kuti you understand Diamond uya ondibata rough but iwewe handisati ndanyatso kulinga newe ndikaona hunhuchi ndakatombowa mamboduterera vachiadresa nyaya iyo yekuti no unogona kuvenga inini because vanhu vakandisurrounda you understand saka but iwewe vanhu vako vawanditi muri vanhu vamwe pazvangofanana iwe ndogona kusiya kustudio wotoita shit umwe munhu wakaitira shit uya akauya anogona kundiona ini ndichitori munhu aripo hazviiti unozvisa ati iripo wewe uchitoziyana vafanira kusvika panapa ndike ona mufana wangu meke mumatadza kunzwanana kana kutori kuseri kumusiri matombosvika kuno sanoka kuti wana sparks unotora hafu chinzi wakaspa iwo sinakanaika kuti tomboziva mapurisa akakumisa parodhi vari 2 kana 3 vanotozivana vari 3 kuti uyu tomushandisa pakupopota kuti achanetsa uyu achava musoft uyu ndo anenge achingotenderera nemota tsvaga maproblem uri kuunderstand ndo same nedhiririya vanhu vai vanenge vachitozivana angasiyiri angatisiyiri munhu asingazivi zvedaimani ndozviramba izvozvo chero ndozviramba saka vanotongozivana gedi kwedu wanika isu gedi kwedu obviously takaudza kuti tisati danha nokupinda panapa tisina kutaura nawo tisingazivi kuti sei obviously ndo mutemo wake graft saka iwe wakasvika gedi unofanira ndifonera uzati ndirimo here kana handimo usati tengese hembe zvotoda traffic munomu tikunazomboti maybe hai hembe yakanaka munhu ozotenga iziya isi matoda munhu umwe kuti tikuziya kuita sei ari kuya panapa ende tofana abhuka nguva yakadaiwo ndo matoda panapa saka waunasvika gedi obva wakachidzwa gedi doesn't mean kuti pamwe chete saka ungabva ende uchiti kwasparks takabatwa rafu wakachidzwa gedi that's true that thing inoda munhu anocalculata because kona trick iripo ndeyekuti isi tiri vana munhu umwe takadai nditi iwe waita mbavha iwe apa uri wemukoma wedu webara remember isusu tese chero tikakura tisingabisu tangwe vana vepanhingi vaimbavha vana vahaso vaimbavha you understand because iwe ndoona wadi but munhu anoziva chaiko chako anotonyatso calculate avafana vaya vasi mukoma wavo chete ndeyakadi you understand anozivana mapesa makana alright sata tofuna play masong 2 apa satavhara nokuona time dzangu dzinge dzese dzafamba but mukuronga chichi chinowanda tingatarisire kuti chigona kubuda anytime soon zvamanje manje big project redu ratinoda kuita nderedu isusu nawinza ndo collaboration yatiri kutarisira kuti
manje toidropa soon. Right. Ko ma-bookings manager namba dzama-bookings dzakamira sei apachingepera nakuda haso ya pabad vanotibata 075 845 852 idzo ndedzangu indirect kozoita futi dzakaramba munokwanisa kubata dzarasta ngowapa namba dziye dzako zi ya indongobatika chete pawhatsapp +27 68 330 2370. unobatika pawhatsapp chete sei inini ndaona sokuti pawhatsapp pari fast kana uchida call direct unotaura nemanagement. vamunzi veboys rangu yanzomanzwisise right ndara satamavhara mune here mamwe mashoko muda kutaura mashoko anoda kutaura ndeyongoti vakomana ndivava shasha dzirave mangoma ihobho azara manyowana aripo ari kuuya manje right ya nemamwe macollaborations edu manager toda mavideo atoripo manyama manager kuita mavideo manager kukuitisa mavideo suri nerimwe rakabuda izvizvi because mavideo ndobo basa toda zvikuona mavideo ndo basa tikubhiliva mukuona kudaikafather ene mashoko amungade kudza mafanzi eni kana team inenge ichikufollowa kana team inokuzivawo pa DJ Sparks. Mashoko andoda kungoudza kune vakatitarira kune vana vechidiki zera rangu iri musari vara vabereki tichingoti vana vangu musandiri varandapota ndini mai venyu yakubereka musandikanganwe vana vangu zvichinge zvaita fadzaiwo mwoyo wangu vana vangu musandiri varandapota ndini mai venyu nyakutumbura handidi kuzochemana mazita enyu zvinokupai munyama vana vangu. Yeah man. Mashoko angu ekupedzisira. Mbanobera serious novex. Wachi takukuzivai chimbosiya zvinyanzi wambotimbira wedu masongo aya makaipa. Ndara mashoko ekupedzisira. Kana ndonyaya musikadi kunzwa. Mashoko ekupedzisira. Aiwa. Imba zvakanaka. Aiwa ndo yakanaka aiwa. Munhu hanzi munhu nehunhu. Handiti kana usina hunhu hausi munhu. Zvinozoita here kuti hatiti une birthday party kuda maartist azoperformera mai vako ungadana here vanhu vasina hunhu? Yarasendi unodana vanhu vanechi vane hunhu kuitira kuti newe utaridze kuti une hunhu. Waibara friend yangu ikashayiwa hunhu chero kuti ndiintroduce kuna vabereki vangu hazvimake sense. Waibara mashoko angu ekupedzisira inini ndoda kungotenda wese anofollowa Hustle King and kuti tive maHustle King ndimwe mafanzi emahaso maiza, so rambai mchisupporta and I promise kuti tichadropa ma good songs, good message. Yeah man. Jamkoko Respect Jamkoko Media. Pane mfesa anonzi Jamkoko Media ari pa South Africa. Nona pane munhu anosupporta munhu nemoyo. Zvokuti unotoona kuti sometimes kushayiwa but this guy anoshuvira kuti dai zvinhu zvaenda mberi. Waiza. Zvokuti munhu anogona kunotsvaga zvinhu zvausina kumbomuudza zvinhu zvinotobhadhariswa nevamwe vanhu Pretoria. Pretoria atori Roma madrama akashatisa. Roma madrama. Pretoria noziva mpesa nzi Cheese Boy. Cheese Boy. Achizi ari kundomziva zvo. Cheese aimboita zvokupromota kudhara chechicho. Jamkoko respect. Big up yourself King. Right, mune Zimbabwe nanene Hustle King panapa tichimbokurukura timunzwa kuti music kwatita sei zvekufamba sei vari kurongei vari kufungei wanga wachimbofungei before saka tanzwa so now ndine masonga manyowani masonga panapa satangwa maplayer zvekuti tingodai nekudaiwo tudze nditobva zvedu saka mino panapa ndivatudze vanhu ivavo kuti alright nditudze vatudze ivavo vanhu kuti togona here kana kuti hatigona iripo iro. Pandinoyeva mpicture wemufananidzo wako my love, uri muvaraidzi wemoyo wangu kunyange ndirere ndiwe wega muhope dzangu uri muvaraidzi zvandogaya ndiri ndega sometimes you don't know tombogaya nemushonga weruvuno you know. Was one believe it's a girl too much.
ndokufila chero kukufira ende ndakufira nchakuchengetera nzvimbo kwandendaenda sobelusambogaya sha kana nchikufunga ndije ndoswera nenzara fungwa kavhiringa wakawina dhara uya undinyaradze marwadzo emoyo usipo wapananga zvigona moyo ndakusuwa mudiwa uya undinyaradze marwadzo emoyo usipo wapananga zvigona moyo wangu wakusuwa Asoking Boys mundangariro nemupfungwa ndinongofungawo zvataironga hazvimbopera mudiwa hazvimbopera usipo uya undinyaradzewo uya unditonhodzewo ndiwane zoro uya undinyaradze marwadzo emoyo usipo wapananga zvigona moyo ndakusuwa mudiwa uya undinyaradze marwadzo emoyo usipo wapananga zvigona moyo wangu wakusuwa Asoking Boys mufaro wangu ndiwe zvondiremera ndiri ndega usipo ingori zundu murima Alright, ndo imwe mangoma apa ndakuchuza yangu machuza yenyu apa ndingopika chero ndangopika chero inonzi zvikukutu musango mune minzwa dzinobaya baba so look straight tiri kuda checkmate don't ever look back what you gonna do don't listen to the people vanema kuwa so just kick off mazvinoita sezvorema umwe wangu musango mune zvikukutu zvinoruma zvikukutu zvinoruma mawanika guys thank you very much nekuuya mwari wakuitira zvakanaka. I wish you the best mucareer yenyu murambe muchipisa management semari muzvinhu izvi vakomana vakaipawo chipo chiripo ngosupport kuitira ringoda kasupport kedu 2 minutes zvinhu zvedu zvinomba zvaita zvinhu zvaitofamba zvoenda kumberi. Kuna producer anonzi Alevi kubhendura achiri kwere ali izvo zvaanenge asiko bose ambonga ari kusa. Alright. Unomzi Alevi Alevi ngoma Kristo ese ndaingonzi maita akamuziya akaipa mfana ye. Anyway, mune Zimbabwe, don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to follow us on all social media platforms. Munongo search at the DJ Sparks ZW. Then mova mangoti tskwibiri maunzwende. With that, we are out.